Tinotenda Mwari zvikuru manherano. Mwari ndiMwari wakanaka. Ata Mwari kusiri kungwara kana kugona, but ndiMwari une nyasha unoda kurekedzwa nekukudzwa. Regai ndinamate. Father, thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Isaiah chapter 9. And forever the zeal of the Lord of hosts will do this. Nchada kutaura pamusoro pechinhu chinonzi mhinduro kana kuti answer. Zvikuru sei kumunhu unamata une mhinduro dzaari kutsvaga kubva kuna Mwari, nekuti pane nguva yekuti vazhinji vanoti ina asandapindurwa ndenyaya ndakanamatira ndine zvandiri. Zvingangodaro zvekuti mumwe akati Mwari wacho asati andipindura, ndikadiscover kuti Mwari nekutendeka nekururama kwavo vanopindura, asi dzimwe nguva munhu muzera rake unogona kusaziva how God answers. Kuziva mhinduro kune chekuita nezera. For example, ukakwazisa munhu ukamuti maswera sei akasadaira, anenge atotaura newe, anenge adaira, especially ukadiscover kuti azvinzwa but haasi kudaira. Kusadaira ikoko kudaira kukuudza kuti siyana neni kana kuti handina basa nazvo. So kuunderstanda mhinduro answer dzimwe nguva kune chekuita nematurity, nokuti pane nguva yekuti munhu anopindurwa otadza kuziva kuti ndapindurwa, oramba achitaura ozopindurwa zvokuti anodemba kuti dai ndarisina kuramba ndichimanikidza, nokuti kunyarara kwemunhu iyeyo yanga iri mhinduro. But paunoramba uchitaura naye anozokupindura zvokuti unodemba kuti dai aramba akanyarara, but agoramba akanyarara achikupindura. So kunyarara kutaura, kunyarara kuri muklasi yekutaura. Pane kunyarara kwekunyarara, kogoita kunyarara kwekutaura. So ndoda kushumira, ndoda kudzidzisa pamusoro pechinhu chinonzi answer. Vazhinji answer iripo vari kurarama mutime yekuti Mwari wakavapa the answer, but sometimes inogona kuuya neside rawanga usingatarisire. VaSamaria nemaJudha vanga vasingadyidzane, but John 4:24 mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya. Mesaya achauya achatiudza chokwadi. Ipapo ari kutaura naMesaya akauya, iye achiti Mesaya achauya. Chinopa kuti arambe akamirira iye Mesaya atouya, mararamiro kana kuti magariro kana kuti matraditions zvavaitenda zvokuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka vari maSamaria vaitarisira kuti Mwari akavapawo Mesaya anouyawo ari muSamaritan. Kureva kuti they were waiting for an answer iri already available because of their tradition yakava keep aside from receiving. Sika nekutaura kwaivako kwokuti muSamaria nemuJudha hadyidzane kwakakonzera kuti pakauya Jesu ari muJudha, maSamaria vatadze kugamuchira kuti Mesaya auya. So vanhu vazhinji vari kurarama mumachallenges, mubondage, yeti Mwari akavaburitsa akavapa mhinduro. Mhinduro payakauya havana kuunderstanda kana kuziva kuti Mwari watipindura. Why? Nokuti vane mapindiriro
vane nzira yavaitarisira. I want to warn you and instruct you in this way. Don't give God a way to bless your life. Give God his praise and honor, and he will make a way yaanoziva kuti yakanakira yakakufanira. Vana veIsraeri munguva vari murenje vakati Moses, taura naMwari wako abvise nyoka. Mwari haana kuti dzibviswe, akati Moses, gadzira imwe. Atarisa panyoka iri padanda anopona. Zvoreva kuti pakagadzirwa imwe nyoka Mwari aipindura vanhu vari kurumwa nenyoka. Saka challenge iripo ndekuti there are times yekuti the solution can also look like the problem. Saka uchiona kuti izvo zvinanhasi wakamirira kuti Mwari vakupindure, yeti pavakakupindura vakakupa solution chakaita kuti usaigamuchire yakafanana neproblem. Nyika yatadzira Mwari, but Mwari nerudo rwawo onesa ndokubva vaunza mwanakomana wavo Jesu yandaverengai. Unto us a son is given. Mwari ndokubva vatipa solution ari another man. He became man, kana he became flesh and dwelt among us. So Mwari vachida kubatsira munhu vakaunza solution kumunhu ari mumwe munhu akaberekwa naMaria. Saka unoona kuti vamwe vazhinji vakatadza kugamuchira Jesu saMesaya. Why? Nokuti pavari kutarisira vane pfungwa dzavainadzo kuti kana ari Mesaya, kana zviri zvakati, anouya nenzira yakati. So most of the people in our times, answers are already available. But knowing kuti iyi ndiyo answer, it takes revelation chizaruko. It takes maturity kukura. Nokuti kune chimwe chinhu chaunonzwa kwete nekuti chataurwa, but unochinzwa nokuti wakura nyangwe zvataurwa. Ukataura anonzi madimikira anonzwiwa nevati kurei. Mwana mudiki anonzwa zvawataura but haanzwe zvaunoreva. Kune shona inoti akuruma nzeve ndewako. Ukataura kumwana mudiki ari grade 2 anotofunza kuti unopota uchirumisa vanhu nzeve yako, but akura anoziva kuti akubayira zani ihamai kwako. So zvoda kuti kune language inounderstandwa nematurity kwete nenzeve. Kune language inounderstandwa nezera nekukura kwete nenzeve bedzi. So Mwari pavanopindura kune answer iri murem yekuti you get it with maturity. Okay. Regandipe an example naturally. Kumba uko hatina opena, saka kana tine madrinks tikatora drink mfiriji ndinowanzovhura padoor. Saka mwana kangu kadiki kakazviona ndichizviita ndobva kanotorawo drink ndobva kauya padoor, but problem ndeye height kapfupi. Saka iko kaifunzwa kuti padoor panovhura drink. Hakana kuziva kuti padoor pane position inovhura drink. Saka kakauyawo padoor kakatoedza kudai haringavhurike, but kaona ini ndichivhura. Chaanofanirwa kuita mufana wekuti anwe drink nyangwe riri rake kugona kundisvitsa ini ndine height inosvika ipapo. So there are times yekuti nyangwe Mwari vakupa drink, vakupa favor mulife mako, you need to accept others to help you so you can understand and benefit what belongs to you. Padoor pane position yekuti unogona kuvhura drink napo. Hapasi pese panovhurwa drink padoor. Kuti kana munhu ari mupfupi kana akauya nedrink akadai hapavhuriki, svika atapidza munhu murefu anosvikira that position. Kuti mulife mune mamwe maanswers ekuti you need somebody to help you to understand. Ukawane full of I know you are messing up your own life. Nokuti zviri pachena kuti une zvimwe zvausingazive zvinozikanwa nevamwe. And Mwari wakaunza solution kana kuti answer iri rem yekuti you must learn to submit or to accept others. Unogona kusapona. Nokuti mataurire vamwe anoti kunamata moyo wako iwe naMwari wako chete, handakana basa nemunhu. It's an error. Mwari wacho atori nebasa nemunhu. That's why paakafunga kubatsira munhu akatuma mumwe munhu anonzi Jesu. He became flesh. Kuti Mwari vakafunga kubatsira munhu, pamwe pacho vanototsvaga munhu kuti vabatsire munhu. Ivo pachavo vane nyaya dzavasingagoni. I'll help you. Ndokungatonza kuti Mwari vanogona zvese. I'll help you. Pavakasika Adhamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vainaye. Kuti vanotoshedza kuti nyangwe tiri 2 hazvitombofamba mushe. I'm sure you're getting me. Mwari vasika Adhamu vakati vamushanyira ndokubva vati it is not good for a man to be alone. Kuda kuti Mwari vari kutotestifya kuti pamwe pacho kana uneni chete usina vamwe vanhu uri pataiti. So Mwari vakuda kupa solution kana kuti help kuna Adhamu. Vakasika mumwe munhu, havana kumupa ngirozi, havana kumupa umwe Mwari, vakamupa munhu. But there are times yekuti answer yako what is missing is man.
So zimwe nguwa unifungwe kuti dai Mwari andipindura nyaya dzangu dzapindurwa. Wakapindurwa nokuti une munhu wawakapiwa. But ukasagona kutenda mumunhu iye zvakaiswa naMwari pavari, hauwani zvawakapindurwa nazvo. For example, majaya kana kuti vakomana vari pano mauri mune vana, but vana ivava havabati nyange ukanamata sei kusvika wada mumwe munhu wobva wamuroora. Kureva kuti vana vako vari mune mumwe mukadzi. Vako iwewe vari mune mumwe mukadzi. Ukati handabasa nemumwe mukadzi ndine vana vangu, hauvaoni. Mwari vakatoisa that program yekuti nyange vari vako, you need somebody to help you kuti ubate vana vako. Uchitovapa senemu yako vaine ropa rako, but unototsvaga mumwe munhu kuti akubatsire kaproject kacho. Ipapa hapadi prayer, panotoda munhu straight. Andipasiya. So dzinonzi mindiro kana kuti ma-answers, Mwari wedu unopindura, Mwari wedu unotaura. But dzimwe nguva vanhu havazive matauriro. There was a time vanhu vachifamba naJona vari mubhoti, mhepo yakanetsa, Jona ndokubva aziva kuti haisi mhepo, God is speaking something. Saka vanhu vakagona kudhila nemhepo kusvika pazoita munhu akavaudza kuti haisi mhepo, pane language, pane nyaya yekutaurwa panapa, ndiri kutiza Mwari. Pavakangobuditsa Jona mubhoti, it became calm. Kureva kuti vanhu vanga vasingazivi, vaingoti imhepo, vasingazive kuti haisi mhepo, ine ari kuituma. Mhepo is the end thing, the real thing. Pane nyaya, God is saying something. So pane time yekuti mamiriro ezvinhu Mwari anenge achitaura. Iwe uchitonamata kuti dai Mwari vataura, iwo mamiriro zvakatoita iwaya vari kutotaura. Dutu remhepo paraitonetsa mubhoti, vanhu vaiti imhepo. Izosvika Jona abuda pachena kuti hapane dzandiri kutamba kuma handibvisei. Achingobuda mubhoti, mhepo ndokubva yadzikama. Kureva kuti imwe situation ivoice raMwari. Kuti Mwari atifuratira asi kana kumbotaura, paanogona kutotaura nemamiriro azvakaita so. Saka kuda maturity, kukura, kuti uzive kuti kana achitaura kudai panoda kuitwa sei. Tonyudza Jona here kana topfuurira mberi. Unto us a son is given, unto us a child is born. Murume ari kuyewa apa ndiJesu, ndiye the child, ndiye the son. Haugone kuwana the son kana pasina kuberekwa the child who can develop to become a son. Zvoda kuti kune dzimwe mhinduro dzaunopiwa naMwari dzekuti dzinotoda iwewe kuti dzimachuwe, dzikure, dzisvike palevel yekuti dzikubatsire. Jesu ari mucheche aponese, aitoponeswawo. Bhaibheri rinoti angel yakataura naJoseph in a dream kuti torai mwana mutize naye muende naye Ijipita nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Iye Savior akauya kuzoponesa vanhu, but anytime yaitoponeswawo kuti asapona. So there are times yekuti mhinduro wakaipiwa, but the problem you are relaxed, hausi kuinature nekuiprotector for it to mature so it can help you. Okay, in terms of business, there is a time yekuti uri mu business, you don't make much money, but you make a name that will bring so much money. Some products are so big, farira anakutanga akadaro. Anytime yekuti vanhu vanga vasingazvide vachizvirejecta, but somebody kept on. Why? Ari kubuild a name, because the name will attract the wealth. Ndakamboverenga history yemudhara weKFC yaKentucky. He was a retired soldier, but mudhara iyeyo atanga kubika chicken dzake achidhirivhara mudzimba, so vamwe vanhu vaitojamuka vasingada basa nazvo, but he kept on. Abuilt a name zvokuti nemunhu asati ambodyawo KFC ukamuti uri kuda kudyei anongotiwo KFC. Nevaisingazive vari kuda vakutoidawo. Why? Pakagadzirwa zita. Zita ndorinozoattracta wealth, but kubuilda zita kungatoburitsa wealth. Chinhu chese chaunomira nacho chaunotsigira chinokubenefita mangwana. Munhu akadyara chibage mumunda chinofa, chafa, chotungira. Unless the seed dies, it will not germinate. Wakanda tsanga yegreen muvhu ukafutsira, panotanga kubuda dzinde regreen, kwete chibage asi kuti dzinde kana kuti mashanga. But unoona munhu achinosakura, haasi kunosakura chichazobuda kwete chakabuda. Sakura kuti chinomupa kusakura haasi kufarira chaari kusakura, ari kufarira zvichaitika kana achisakura.
Hapana noda kudya mashanga, munhu wese ada kudya chibage. But ukadyara chibage apa tange pabuda chibage, panobuda chimwe chinhu chegreen chausingade pachinoda support yako. Chinototengerwa D chinhu chausingade. Vanhu vachitomhanya kuti unoda fertilizer, kwete kuisa chibage, yekuisa dzinde richazova chibage. So patime iyo there are times ekuti munhu haadi kuva supportive kuchinhu chinomubenefita in the future. Obva ati Mwari wacho haasi kupindura. Why? Nokuti aida an already made answer. Vanhu vachipinda Canaan, promised land, kwete promised fruit. Kureva kuti Mwari vari kuti ndaropafadza nzvimbo yekuti mukashanda munonjoya ropafadzo yandakaisa munzvimbo. Zvoreva kuti Canaan pachayo haigutise, but mukarima muCanaan munoguta, which means it's a process to benefit the blessing. Mwari pavakapindura nzara yeIsraeri akavapa munda wakaropafadzwa kuita chibage. That's why pave statement rekuti kune huchi, kune mukaka, zviri tu. Kana uchida kuzvowana kune mombe inosungwa, ichitoita nharo wotoisunga wokama mukaka. Kana uri huchi pane nyaya, vanoti mablazi tunongombeya tunoruma so, and yototo turi serious. But kana uziva ndiri kuda huchi, you got to stand. So kune ma-answers ari hidden muprocess ekuti vazhinji vanofana kuchinja machechi. Ndakanamatiwa pana pane chinoitika, zvimwe zvacho hapana chinoitika kusvika waita zvinoitwa zviitike. Haiya ina pawo ndikanamatiwa zvinhu zvangu zvofanira kuita. Kune zvinoita kana waziva zvekuita. That's why even muprofita wako ari powerful zvakadii, anotanga aparidza. Fungo kwako anoparidzira hadi ungotaura zvako zvaita dzokera. Chinoita kuti munhu waMwari aparidze ari kuti you must acquire knowledge. Nokuti zvimwe zvauri kuda zvinotoda the knowledge from the word so that you can achieve. Dai vanhu vaingoita zvokunamatirwa chete vachingoti zvako zvaita wo mafuta endorozora, hakuna chechi yafanira kuparidza. Kungouya muzora naoiri yenyu mudzokera kumba. Chinoita kuti paparidzwe kuimpata knowledge so you must know what to do. Saka kuti mamiriro edu manje ndeyekuti knowledge hatidi. Saka zvimwe zvese zvepachechi unoita ende zvingotengeswa pachechi unhu wakatenga chausina bhaibheri. Nebhaibheri iyo yautenga zviti. Somebody akandizwa mufundisi mapanidza mushe pari munditsvagirawo bhaibheri. Mauri haunzwe zviri worth kutenga kutsvaga bhaibheri. Unoziva kuti bapaizi raita dandipa bhaibheri. Akatomirira rekupiwa. Boye kwa Herodika. Herode akaudza mawise men kuti kana mamuwana munozonditaurira. Pavakamuwana ngirozi yakauya kumawise men ikavati don't go back the same way. Usade kuita mwari wokutsvagirwa ngeHerodhi. Kuti ndai munomutsvaga mukamuwana muye muzondiudza. Kutosumwa kuti Mwari ari uku. Iye kana moyo nekutsvaga mambo Kristu aberekwa kana adatotuma vanhu, adatoita ushe hwake muushe hwekudenga. Ndishe panyama Herodhi zvokuti kana zvazvo ushe hwaMwari uri mwana mudiki unofanira kutsvaga Kristu, kwete kuti uda kushandisa ushe hwekunyika kuti uwaniswe Kristu. A lot of politicians have missed the things of God because of their status in the community. They don't understand that the kingdom of God is another kingdom more than the kingdom of the world. I have seen people who are so respected, who have got a lot of money, who worship God. Avanamatirwe vanonamata, avaimbirwe vanoimbira Mwari wavo. I always tell people mchechi vatopinda kuti praise and worship haitiimbire, inotitungamirira kuimba. Mwari unotofanirwa kurumbidzwawo nenyu. Why? Nokuti pavanenge vachiimbira Mwari iwo wakanyarara, Mwari wacho anobva amaka iwewo kuti saka ana Mwari tawanda tiri kuimbirwa nevanhu. Praise and worship painenge ichiimbira Mwari iwo uchiteerera. I'll show you. Kuteerera kune blessing, but kune blessing iri limited. Acts 16:25. Paul na Silas vari mujeri vakatanga kurumbidza Mwari. Vamwe vasungwa vachiteerera. Bible ndokubva vati cheni dzevasungwa vese dzikadona. Kudonha kwecheni hakusi kubuda kwevanhu. Havana kubuda vese nyangwe cheni dzakadona. Waipanobuda vanga vachiimba. Vakateerera munongodonha cheni mobatwa muri mukati. You will become free prisoners. Yes.
Learn to worship God on your own. Usaitirwe ne church. Iwani moyo okuno okurumbidza omwari. Like in our times, even the men of God have become so professional to a level kuti anda kusvika church vanhu vapedza kuimba. Haatangirane nevamwe munhu wamwari. Anosvika vanhu vaneta. Church inotanga na 10 anopinda na 1. Vanhu vaneta kuimba vachimirira. Yet iye anofanirwa kutoenderawo mwari iye. Why? Mashungo eJeriko kuti atodona kwakuri kungorumbidza mwari. Kurati mufundisi anoita kuti dzimwe nyaya dzisiri kupera nokuti he does not worship God. He is just a professional preacher. Preaching is gift. Handisini nendichiita ndiye anenge achiita mandiri. That's why vakadzinga madhimoni pasvika kudenga vakanzi endai kwamaitira mabasa enyu. Kwavanodzingwa sei vaidzinga madhimoni? Statement yekuti endai kwamaitira mabasa enyu anongoreva kuti kwamaidzinga madhimoni ibasa rangu randaita mamuri. Nokuti mimi mamudzinge madhimoni, tinodzinga madhimoni izita rangu mamuri. Saka enyuwo mazita akaitei ndo pane nyaya. Kuparidza hakupindise denga, hakusi kunamata. Takafana nespeaker. Speaker haitaure news, inokusvitsa news dzinotaurwa kuredio. Hosipaipa ipe vanhu mvura inosvitsa vanhu mvura iri kubva kutepi. Unto us a son is given, unto us a child is born. Kureva kuti patakapiwa Kristu takamupiwa in a systematic way yekuti anotoberekwa nevanhu vapiwa, opiwa sadza nevanhu vapiwa Kristu, vomunecha okura oenda pamuchinjikwa ovafira. Zvoda kuti chatakapiwa naMwari sesolution chinotoda kudefendwa nesu kuti chimachuwe chitibatsire. Saka vazhinji vari kuti Mwari asati andipindura ndine nyaya dzangu. Wakapindurwa kudhara, you are failing to nurture the gift or to nurture the idea of the business in you to manifest. Iyo waida answer ingorimo. Yesterday I was preaching concerning the 2 acts of God. Kuita kwa Mwari kuli paviri. From the book of Genesis 1:3. Mwari paulo to let there be light, Jehovah God light. Genesis 1:14. Mwari wobva vasika zuva kuti kuve nechiedza. Yeti Mwari akati let there be light. Iye akasika futi zuva. Anosikirei zuva iko kuine light. Ari kuti light harina source. It's supernatural, it's miraculous. But light is sun, rine source, which means it's a natural thing. So kuti Mwari kana achitaura newe kana achioperate newe mu life mako, he does things in 2 ways. Miraculous and also systematic. That is natural Shrema process. Maybe we'll go see what I can do for this statement. Dane 42 years, naye atenda makrusade mazhinji achiitwa mamwe tinoona pamativi yake tukakudhara. Mamiracles ndakaona, but kune one miracle yanga ndisandaona. Ena sandaona America na ichizoita. Yekuti munhu anoenda asina kufunda riri dofo. Ronamatira kunzi be engineer in the name of Jesus. Overtaita engineer kusati kwaita miracle iyo. Why? Kuita engineer kunoda academic level more than just faith. Arinotenda kumarenda zvishamiso. Ndikunamatire kawite doctor izvozvo. Wegondonotayiwa pastor kubere series. Unotozviziva kuti nyange Mwari ane power but pandiri hazviti. Why? Nokuti zviri mu systematic form. Hakuna miracle yekunzi uve doctor. Amene kana makamboita crusade pakanamatirwa munhu akabva aita engineer kana electrician. Hakusati. Why? Zvinodzidzwa naturally. Nyange ari Mwari weminana ane zvinhu zvaakatendera kuti zvidzidzwe. Ndiye akasika Adam and Eve ndokubva azopa word of command kuti vanhu vaberekane. Kuberekana haisi miracle, iprocess. Saka Mwari akasika Adam na Eve anogona futi kupa vanhu command yekuti zvandaita izvi munogona kuzviita in a systematic way parelationship yenyu as human beings. Hakusiko kune subject yakari message yanezuro. But what I'm trying to say is this. Wesa kuti Mwari asati andipindura, nyaya dzangu asati dzapindurwa, zvinongoreva kuti hauzive kuti anopindura sei, kana kuti wakapindurwa but zera rako harinzwe mapinduro iwayo. Kupindura mhinduro dzese dzine chekuita 1 zera maturity. Kune zvekuti zvikataurwa unzwe, but mumwe munhu akazvitaurirwa ane zvaanonzwa. Wai chiri kunzwa dzisisiri nzee kukura. Isi tiri kumusha kuti rara mukitchen samai vaigara vabika zvokunodya kumunda. Laiti vakauya takurara kuti zvamurimi mugozodya nyama iyi. Zvazvinoreva ndezvekuti musadye nyama. But havakurambidzei vanongoti zvamurimi mugozodya.
Brati kana uri mfano unozozwa kuti tabvumi tozotya unotoimukira. But akura ndiano kuzopeta aiwa vari kutorambidza mukubvumira kwavari kuita. Womanzwira akaita David paakafight against Goliath. So akati kuna David azviite kuti urwe naGoliath nokuti uimhare akatanga kurwa ari mudiki. Statement iyoyo hairambidze David kufighta Goliath. Inotomudza kuti ukadawo kuita mhare ndopekutangira zvinotangwa uri mufana. So ainzwa sekunge ari kurambidza David kufighta Goliath. Aita Goliath avaimhare vakatanga kurwa kubva vari mufana is a champion. David ndokubva ati kana madaro kuti makutonditenderawo nokuti ndinodawo kuitawo champion. Saka zera rekutanga ndiro. Saka kunzwa kune chekuita nezera. Pane kunzwa kune chekuita negrace chete kuti wapiwa nyasha dzekuti uzvinzwe. Like what we do when we minister. Haisinya kuti ndakura stereki kana ndoziva stereki. Mwari wakandipa nyasha kuti ndinzwe voice rake ndigone kumusvitsa. It's by grace. Haisi intelligence. Hazvienderiwe nakuBible school kunzwa Mwari kuti utaure. Kubible school unoita theology, men trying to study the things of God. But revelation is God revealing himself without any qualification. So don't know Bible school avakupe revelation vanokupa theology manotes. Iya ndikurova asi manotes anoona ndatovhara bhuku racho kwakungorova. Hazvidzidziswe munhu izvozvi. Somebody akabva yakandiridzwa ndambozviita uda munozvifambisa sei? Ndikati zvinouya ndiripo ndizvanisa nda kuendawo. Auya hazvina kuuya. Ndazviita kuti ngatiimbei. So there is a level yekuti unonzwa by grace or by revelation. There is a level yekuti unonzwa by maturity. Nambotanga kutora ndichiti ukakwazisa munhu akasakudaira anenge adaira. Ukazoramba uchimukwazisa achakudaira zvokuti uchademba kuti dai aramba akanyarara. Nokuti paanga akanyarara itotisiyana neni. Ukati but plus ndikubvariseza kuti plus wako ndiko uzonoti saka kunyarara kuye kutaura futi. Kune vati kurei kunyarara kuri muklasi yekutaura. Kune vanhu kunyararira vari kutotaura. Tisiyana neni ndabasa newe. Mamuka sei? Si. Batati mamuka sei? Anokuti kumuka kwekuita sei? Uzoti sapanga akanyarara pai ndo zvaitoedza kutaura izvi. It takes maturity in another level to understand. And we mature by the reason of the word. Bochikafu chemweya chinoita kuti munhu akure. Kukura is magic. Zvinhu zvaunoita take in zvinokudevelopa, especially the word of God. Unoona kuti waerita kuchechi hazviva kuti wakura zvinoreva kuti uri erita. Kukura pamweya kune chekuita neshoko remweya rinorarama mauri. Position muchechi hazvirevi kukura zvinoreva kuti waamukuru imomo. Unotogona kutoita mukuru usina kukura. Unozoboonawo kuti bati maerita bati pakaipa. Position kuchechi hakusi kukura, kukudzwa. Kukura iprocess yaurita taking the word so it can develop you. So kunzwa kutaura kwaMwari kune chekuita nezvaMwari kana zvanyanyorarama mauri. Munhu wese ari muany field muevery realm anounderstanda zvinhu zvemuno kuti ndo maki. Pakaita ng'anga iri kukona pakauya muroyo yakamira apa, ng'anga ndiyo kunondoziva kuti pana papa akurema tatsikwa. Vanonzwanana muremu yekukingdom kwavo. So minduro dzaMwari yes and amen. Minduro dzaMwari Mwari wedu wakatendeka unopindura. But pane kupindura kunotoda revelation same Matthew 15:24. Mukadzi wechiKenani akauya kuna Jesu akanzi handingatori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Haana kudzokera kumba. Akati hongu Ishe ingwani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti haana kunzwa insult. Akanzwa a blessing hidden muinsult. Hongu ingawani imbwa dzinodya zvinodonha pasi petafura. Dai ndiri ndakanzi chingwa chevana ndipe kumbwa ndaiti tsano kana tichida kunamatirwa hatidi kutukwa. Wairunzurudzwa rafu. So there are times that insult ingangodaro yakatakura the blessing, but you are not mature to extract the blessing. Insult inenge mining kana unachita mining mineral yavari kuda ingangodaro iri pakati pedombo. Havasi kuda the ore iri outside, vari kuda the gold iri inside. Chavanoita chi vanotodhila neore yacho kusvika vaprocessa kuwana the gold. So pane pambo kuti Mwari vanotaura newe but vakaputira
mindiro yako muzvinhu zvausingadi. Obva kuti hasati apindura mani, zvatakapiwa zvacho hazvisirizvo. Unogona kupiwa chaizvo zvakaputirwa nezvisizvo. Patakapiwa Jesu takapiwa munhu. Vanhu vaitarisa kuti Mwari wacho achangodzika kudinga obva kuzoponesa, but akatiponesa zvokuti akava muprocess yekutorarama sesu. Saka pane mhinduro inouya iti humble level yekuti inoita sekunge haisiriyo. Imagine Messiah anogara kumba kwevanhu. Imagine Jesu weNazareta anogara kumba kwamwana, achipiwa sadza ikoko, achikumbira mvura kudzimba dzevanhu, achikumbira mabhoti evanhu, ari muponesi. Kunoti hatimes yekuti mhinduro inouya, but iri palevel yehumility yekuti unotoda revelation to know kuti apa nyangwe zvakaita sekunge zviri mulevel yangu ndezvaMwari. That's why mbabva pamuchinjikwa yakati kuna Jesu, kana makuya mumambonyu mundirangarire, zviro kwazvo ndinotaura chokwadi ndiri kuenda newe kuzuva ranhasi. Chakaita kuti Jesu ati kumbavhai ndinoenda newe, mbavhai ine muonero wakasiyana nevanhu vari ordinary. Nyangwe yakarovererwa pamwe chete naJesu. Jesu atori wese pakuti ane minzwa mumusoro, ari kubayiwa parutivi. But mbavhai inoona kuti nyangwe takarunge takafanana, hatina kufanana. You can still save me. Oza utsvage rubatsiro kumunhu anenge ari mulevel yako. But it takes revelation kutsvaga kubatsirwa nemunhu anenge ari mulevel yako. Nokuti kana mbavha naJesu vari pasame sentence, hazvaita kuti vanhu vari pasame sentence mumwe anzwese kunge anobatsirwa nemumwe wacho. Yes. So sometimes mhinduro inouya at a level it is so humble zvekuti it takes his spiritual eyes to notice kuti murume uyu akarovererwa but he can still save them. Saka vanhu vanoswera vachipedza nguva vachiyembera kuti hasingapindurwa mhinduro yacho omwe, mhinduro yaMwari inononoka. That's not true. Mhinduro yaMwari hainonoke, vanhu vanonoka kuziva. Yes. Mhinduro yaMwari hainonoke, tisu tinonoka kuziva nokuti ane mapinduriro, mamwe anoda maturity, mamwe anoda revelation, mamwe anoda grace to get it. I wish you were writing down. Because pamwe area yako you need to mature to capture the wave. Izvo zvipano patiri panapa pane masaisi kutopfuura kutotambwa bhora izvezvi, but hatisi kuriona. Why? Hatina dish neTV pano yekuattracta zvekupfuura nepano. Zvoreva kuti pane chinhu chekuti chikashayikwa mauri, mhinduro dzinogona kupfuura zvakanaka, zvinogona kupfuura nepauri ukaswera wakatsamwa. So mhinduro yaMwari hainonoke, istatement yevanhu. Mhinduro yaMwari inouya in time, but vanhu ndo vanonoka kukura kana kuziva kuti apa tapindurwa. Ende kune mhinduro yandataura apa, Isaiah 9:6 yati unto us a son is given, unto us a child is born. Kurati Mwari pavakafunga kutipa mhinduro anova Jesu, Mary munhu akapiwa assignment yekubereka zvatakapiwa. So there are times yekuti takatozvipiwa kudhara, but you are failing to give birth to the answer. Chimwe chatakapiwa naMwari chinogadzirwa newe, ende hausati wachigadzira. Alright. Mabuildings ese muri kuona zvakaitwa nevanhu kwete naMwari. Mwari chavakaita vakangosika nyika, munhu ndokubva aisa mabuildings aya. Ithinking haisi creation. Ati kune dzimwe mhinduro dzakatovigwa muthinking zvokutoti ukasagaya unoti Mwari handipindure. Gamba wakapindurwa but hatisi kudhonza. Somebody is not hearing me. Yes. Kune ma-answers ari hidden mu common sense, mu mind, mu thinking. Okay, I'll read the scripture to help you. Matthew 11:28. It's one of the common scriptures. Matthew 11:28. You know, tuyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Vazhinji takagumira ipapo because tinoda kuzorora still. I'll read Matthew 11. Matthew 11:28. Come to me, all who labor and heavy laden, I will give you rest. 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest. Rest mushoko la Mwari kune two: God-given rest and rest to find. Uyai kwandiri makaremerwa ndichakupa izororo. Ndo zororo number 1. Zororo number 2, dzidzai kubva kwandiri mugowana zororo. Kune zororo rekupiwa nezororo rekutsvaga kuti uriwane.
rinotsvagwa riri muremu yethinking. Dai pasina remu yethinking, dai pauro pangu patokuwara nekuparidza nedry. Speaker haina kusikwa naMwari. Mwari vakasika munhu anofunga kugadzira speaker. Saka voice rangu riri kuzorora kwete nekunamata nethinking. Pana akafunga ichi. Saka iyi imwe zororo yandapiwa isina minamato yakangobva mubrain dzevanhu kufunga tikadai zvinoreruka. Vanhu vakafunga nezvemotikari vakaunza zororo pakufamba kwevanhu. Izvo zvigoridhirewo kuti unotanga kufamba last year kuti uende kwaMutoko. But kune munhu akakupa kuzorora within an hour wakumusha kwenyu. Haisi prayer, thinking, another level of rest. Parambidze kufunga, rinorambidza kufunganya. Kufunga nekufunganya zvakasiyana. Chirungu ndo chinonyanzobudisa mushi. Chirungu chinoti do not worry, hachiti do not think. Thinking mind is a gift from God. Hakuna vhesi yakarambidza vanhu kufunga. Unotofanirwa kufunga kuti ndichadyei, ndichapfekei, zvinobvumirwa. Chakarambidzwa kuva worried kuti ndichadyei, ndichapfekei. Worry nethinking zvakasiyana. Samwe akanditi paakaiverenga hana kunzwa mushi. Akanzwa sekunge yati musafunge kuti unodyei, unopfekei. Inga shiri dzedenga hadzirimi asi dzinodya. Ndikati watotanga kutadza kufunga kwacho nokuti vhesi yeshiri kai haisi yevanhu. Shiri haina maoko, haina munda. Iyo unodaka vhesi kake shiri hadzirimi asi dzinokohwa. Iyo wakapirwa imunda kuti urime ukohwe. But munhu anyazozorora achidaka vhesi keshiri. Iye ari munhu ane maoko, shiri haina maoko, but peshiri ipapo ndo pake. Which is an error in thinking. So solution to the world is Christ. But just what we are saying, man was involved. Maria akabereka, Jesu akakura, akazoenda pamuchinjikwa. Kurati vanhu vakarera salvation, vanhu vakafita salvation, vanhu vakaprotecta salvation, kusvika Yesu kuona kuvabatsira. Sabari papo kuti Mwari atokupindura, but you are failing to nurture the answer for it to help you in the future. Investment mindset ine vanhu vari wealth kwete vari rich. Vanhu vazhinji hatigone kuinvesta. Kuinvesta kuswera uchiita zvinhu zvekuti vanhu havari kukunaisa semunhu ari kuita zvinhu. But in future you make a name. Vanhu vozoona kuti wakacreate wealth kwete riches. Malevels iwa ari different. Saka uchiona tinogona kutotanga kutenga mota ndisina imba. Vanhu votondipiga kuti dzakapenga gama ndikutopenga. Mota inoda fuel, inoda kuterwa, inobhadhara tollgate. Imba haidi fuel, haidi tollgate. Unogara imomo. Mota inorovera, imba unongochingommaintaina ende value yacho inongoincrease. Mota uchingobva nayo mukuitenga yakuto chinokutorera mari ndochaunotanga nacho kwete chinopinza. So kune dzimwe mindiro dzavakatopiwa already naMwari, but I will not nature in a good way. I pray for God to help you for a second chance. Nekuti unoziva kuti pane dzimwe nguva kuti mari yawakapiwa ndoyanga iri mari yaizokupa mari yawainamatira. Mwari vakada kukupa 10,000 vanogona kukupa 1,000. Vokupa idea inobreedha mari kusvika ku10. So problem yevazhinji chawakanamatira hauna kuchipiwa, wakapiwa chausina chinobereka chawakanamatira. Saka nanhasi hausi kunecha. Jesu patakamupiwa haana kuya ari murume mukuru. Akapiwa porridge naJoseph, akatengerwa mapampa naJoseph, vachipfekedza mapampa salvation, vachifidha salvation. Yakura ndokuenda pacross ndokuponesa vanhu. Zvoroti vanhu vakaponeswa neprocess yavakava involved. So hatisi dzese mhinduro dziri automatic. Dzimwe dzacho you are involved to make it happen. Haukaparidza uchida kuZimbabwe vanhu havafari. Vanongoda kunzi right now things changing. I believe in declarations, but the truth must be told. The whole part of the story. Kuti zvako zvinoita zviri right. Zvichiita chirudzii haudi kuzvinzwa. Ungoziva zvinoita chete. Manje ona makore afamba uchinzi zviri kuita ka. Kurati pane chiri missing, zvichiitwa sei.
Taona wasimuka chirudzi. I love men. Chinogona sei ndisina kuziva murume. Zvanzi mweya muchena achauya pamusoro pako. Kuti mere akuandastenda. Kuti yandiri kuitika iri kuitika pandiri. Haisi process is natural. It is spiritual. So I can relax without any man. I can carry the pregnancy. But akaziva kuti mindiro yezvinhu zvangu iri miraculous. But dai akangoudzwa sezvakaitwa amai vaSamson. Manoa nemukadzi wake vabereki vake. Vakatoziva kuti pano kana tanzi tichabereka mwana yanguva yekuti tisangane. But kana ari Mary anofanira kuiginwa munhu. Process yake iri miraculous. So pane nguva yekuti Mwari unokupa chinhu in a dimension yekuti whether you are involved or not, it will just happen. Kugoita zvokuti you must be involved for it to happen. Mwari anosati munhu ane chipo chebhora, chipo achitambe bhora. But munhu ane chipo anotamba bhora. Saka dzimwe nguva unoshadza handizoti chipo changu ndechei. Chipo chacho hachimbobva chakaita zvinhu kuti uchizive. Gift haiite chinhu. Munhu ane gift anoita kudiscover kuti ari gifted in that area. Hakundisi ndokunzwa kuti ndoparidza so but amene handisi kuona zvikuitika. Unotoita kuti zviitike. Kana wakatodanwa kunzi uparidza ufanira kuti uparidza. Unodiscover kuti wakadanwa kushumira nokuti unenge washumira. Chipo chebhora achitambe bhora. Ane chipo chebhora ndiye anotamba vanotozoona kuti ane chipo. Chipo chekuimba chikufomere song. Kuti ane chipo chekuimba. Ungoona pane song. Panto unotofunga. Magitara ya kutarungwa apinde musong. I-thinking haisi gift. Unodiscover gift wa mufield wakuita zvinhu. So kune mhinduro dzaleka mulife yevanhu. Why? Nokuti dzinofanirwa kuinvolva vanhu vacho kuti dziitike. Mwari paakatipa Jesu anongodzika so ndauya. Nguva ikakwana tokuenda pamuchinjikwa munoponda manje manje. Mwari vakati unto us a son is given, but vanhu havadungopiwa a son. They must learn to give birth to a child who will develop to become a son. So Isaiah ati unto us a son is given, unto us a child is born. Izvo zvimari yako unayo. Ine maidea. But idea inoda kushandwa on the ground. Kuti ichikupa mari yacho. Plani imba haigarike. Svika imba yacho yavakwa. Haugoni kufamba neplan uchimbiri landlord. Unoroja une plan muhomwe. Plan haigarike. But kusvika yaiswa on the ground ndokuti umugare. Saka Mwari mhinduro dzimwe dzake dzine in plan form ma-ideas. That's why Psalms 23 ichiti akazodza musoro wangu namafuta. Chinonzi musoro hausi uyu i-idea. Saka uchinzi vanhu vachitaura munhu ane heti kuti hana musoro. Why? Chinonzi musoro hausi uyu i-idea. Saka mapisarema paanoti akazodza musoro wangu namafuta ari kuti I'm anointed to think so that the work of my hands can have an overflow. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka. Chinofashuka hasi mafuta. Mukombe zvawakabata a system yaunocheresa yaunotsvagisa. Azvati Bhaibheri arambidza kutsvaga. Raingotipa order kuti asi chekutanga tsvagai umambo hwaMwari. Ukanzwa panzi first kureva kuti kutsvaga kunotenderwa but ziva chekutanga nacho. Vhesi haina kurambidza kutsvaga. Muscripture Pauro paanoti hatirwe nenyama neropa. Ndaifunza kuti ari kutirambidza kuti tisarwe kai. Gamba angotudza kuti musarwe neizvi. Pane zvinorwiwa nazvo. Hatirwe nenyama neropa asi kureva kuti tiri vanhu nemweya. Kureva kuti spiritually we are fighters. But takatotipa kunzi hatifaniri kunyora nenyama neropa kureva kuti munhu. But unozivei tinoita kuti anyore statement iyoyo. Munhu anodenwa nenyama neropa. Ndokubva arambidzwa kurwa nenyama neropa. Hapana munhu akamboshautiwa naSatani pano. Wakashautiwa nemumwe munhu. Hauna kuvengwa naSatani, wakuvengwa nemumwe munhu. Bhaibheri robva rati akunenge achimusiya hatirwe nenyama neropa asi tinodenwa nenyama neropa. So when you mature on that level, you don't fight another man. There is a spirit behind the fight against you. Ziva chiri kukurwisa. Izwa.
Kuziva problem is halfway to solution. Kuziva dambudziko is halfway to solution. No matter une dambudziko unezva unofanirwa kunge uchiziva zvinoita kuti ubatsirike mudambudziko rako. Even doctor medically ari qualified ukaenda kuchipatara anotombokubvunzawo iwewe usina kufunda. Ari zvaanokubvunza ari kuti izvozvo ndo zvinotozikanwa netype yenyu. Ini ndine zvandakafunda pamusoro pechirwere chacho, but iwe kana waenda uchimurikunzwa mudumbu anokubvunza kuti wakadyei madeko. Hazvidi chikoro zvinoda kuzwa ndakarova beans iwo bvaza ari kufufutirwa. Kuziva kunoita kuti ukasike kurapika. Saka ndinoda vana vadiki vanonetsa kurapa havataure, anochema. I remember there was a time mpana kangwa kaichema kakane problem yenzeve, but kaingochema kuti karikunetsa. After 3 days taona nzeve yaputika yakubudaurwa. Akanobvira akataura kuti nzeve there is a problem nevana vadiki, but kana munhu akura you must acquire knowledge woziva, ende kana waziva unobatsirika. Unto us a child is born. Munhu ndiye akabereka Mwari. Mwari vafunga kubatsira munhu. Mwari wacho vakavaka chechi pakuberekwa nemunhu kuti vakure vazoba. Zvoroti Mwari asati andipindura. It's you who is failing to understand kuti mwemindiro yacho I'm in the process yekuti I play a part for Christ to mature so that he can die for us. Jesu akachengetwa kumba kwa Joseph. Iye anoponesa nyika akatengerwa manapukeni naJose. Anoponesa nyika akapiwa sadza kumba kwa Jose. Akura amachua ndopa akaenda pacross. So izvezvi solution answer wakapiwa. You are not developing the answer or anything else. You are just relaxed. You are relaxed. Mwari pane zvavachaita. Havana zvauri kuzoita. Une zvaunofanirwa kuita kuti usangane nezvavakakuitira. Zvauri kutarisira kuti Mwari vachaita, it's unfortunate. Zviri murevu yezvakaitwa zvokuti ukaziva zvekuita uchasangana neanswer yewoifunga. Language yedu sevanhu ndo iri dangerous. Mindiro yasho inononoka. That's not true. He is never too late. The other fact yotaridza kuti Mwari hanonoki inyaya yekuti haoperate mutime. Munhu anooperate netime ndiye wekuti akati ndikuya kutauri na2 akauya kuma3 anonoka. But Mwari wedu is above time. Nguva yauya ndiyo. Which is true. Saba namu ndachitanza haukaita kuna macho pakati usiku so uri powerful. Which is not correct. Bible noted the prayer of a righteous man availeth much. Hapana scripture that the prayer of midnight is powerful. In human philosophy. Why? Nokuti ikoko kwacho hakuna usiku. Yes. Dai zvaidaro kuti munhu amatova usiku une power. Taitangirwa nedzimwe nyika. Nokuti izvezvi usiku. Human philosophy ndo yakatiuraya pakuandastenda zvinhu zvaMwari. Saka matiri tinongoti mindiro yaMwari inonoka. Mukona manonokera zvaita. Pane zvavari kuronga. Takapindurwa kudhara. Kune mhinduro dzinoda maturity. Kune mhinduro dzinoda revelation. Kune mhinduro dzinotodawo munhu ari muukama naye kuti anzwe. Dzirane mumatauriro ekuti kana usiri rudzi ruhoro panotaurwa imwe nyaya unofunga kuti ndo nyaya yacho isiriro. Unotozoudzwa nanotaura mutauro wacho kuti aiwa pari kurehwa zvakati hazvisizvo. Kana vari vashona ukanzwa vati bonde havasi kutaura pekurarira. Adatopedza. But iwo bonde raunoziva rinotowaridzwa chirarira. Kurati kana usiri kumutauro iwoyo unogona kutotenga rekurarira. Uri supposed kurara. Adatopedza. So kana une ukama naMwari une manzwiro. Why? You are part of the family. Kana une ukama naMwari pane language ye. Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Kurati kana usiri gwai aridzwike. Dai Mwari andipindura. Dai Mwari andipindura nyika yedu. Patina pana kumira musha. Dai vatipindura. Mumwe vatava mindiro yake inononoka. Kuvharana. Haanonoke. Anopindura.
mapinduriro anotoda maturity, mapinduriro anoda relationship, mapinduriro anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhoti raJona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari chisingadiwe chikabuda imomo mubhoti vanotozoona kuti aizvo tatatakura timu isiriyo. So what you are waiting for? Hausi kumirira kuti Mwari apindure, wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatomupiwa, son is given, but you must give birth to the child who will develop to become a son. Is to total nature the child kusvika a son for him to help us. Pane mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo watopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokwaza kuti pa 1,000 apo 20 inobuda ukaita izvi. Saka nanhasi wakabira 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Kufanira waka 1,000 takanamatira 20. Munhu ane mbeu yechibage ane goal rekuzodya next year, but mbeu dzimwe nguva anogona kuenda akatakura sechero yembeu. Kana akuya kuzokohwa hauye nesechero, anouya netractor. Why? Kuda kuti pawakatopiwa sechero wakapiwa tractor rechibage. Chinoda kudyarwa, chinoda kusakurirwa, chinoda fertilizer, wozova negoal regore rese, but wakanoplanta zvinhu zvishoma. Kunati Mwari mamwe maanswers ake they are in seed form. Do you know kuti Adam paida mukadzi anga ane mukadzi, pachaita kuti asazwe kuti mukadzi yanga iri mbabvu. Mwari muna Adamu vakatora mbabvu. Saka Mwari pavakasika munhu vakasika male and female, but the female part was a rib, not a person. So zvoda kuti pamwe pacho mbabvu yako ndiye mukadzi wacho. Saka utange wapiwa ari mukadzi unopiwa mbabvu inokupa mukadzi. Zvoda kuti ukaomera kuinvesta chinhu icho. That's why process iyo yakatoda kuti Mwari valetesa Adamu hope huru, nokuti munhu haadi zvokutorerwa. Even ari munhamo kutorerwa haadi. Haana mukadzi imbabvu, but kuti uitore pane basi. Saka Mwari vakati sanorarai, wozi mukasvinura hamubatsiriki. Vakaratiswa hope huru. Mwari ndokubva vatora mbabvu. And I'm sure the other fact chakaita kuti Mwari vamurarise kuziva nature yemurume. Murume anoda vakadzi kwete mukadzi. Ukatoona une mukadzi uri kuita zviri mubhaibheri, rinototi idai vakadzi venyu, noti zvinozikanwa kuti totoda vese. Idaita kutambisa mapeji kana kunyora kuti varume idai vakadzi venyu. Aiwa, ari right. Tikasanyorerwa totoda vese. Hakuda wako kunamata. Nokuti mwoyo wako chautoda umwe. Kana kuti wemumwe wako azviite. Ena akangoita wako achadika ende aite. Varume moziva, tikupaisa ira. Ma-answers amwari anogona kuiswa mulife mako in a seed form. Seed ine problem one. Inoda right environment to germinate. Inoda cultivation to make it happen. Ukaona munhu achinosakura kuchibage, haasi kusakura chibage chacho, ari kusakura dzinde richazova chibage. Ukaona achinotenga dhii achisati chabuda, ari kusapota pachichabudira. Learn to support an answer yakadevelopa naMwari mulife mako. Nokuti pauchamira kuti Mwari itai zvinhu, vanoti takatoita kudhara, ngatidyaro. Saka wakaipa hafarire kuti uzizive why. Nokuti patime yakabudiswa vanhu kubva muEgypt paExodus, kwanga kwaiswa degree kuti mwana mukomana wese wechiHebrew ngaafe. Waimwe yechina ndo yakakasika kuziva kuti pakaberekwa kamufana vanhu vanobuda. Indaiti mambo indava ari kuva threatened netuchechi. Mambo ari pachigaro anofanirwa kutya vanhu vakuru kuti vanondimukira vanogona kukampena. But zvanzi mambo akati urayira fana madhara siyai. Haasi kusiya madhara semadhara. Ari kuti old mindset is no longer a threat. The threat is a fresh idea.
growth mindset ine basa. A fresh idea ndio a key in life. Saka urayai wakufana vese madarasi yayo takajairana. Namo yawo wana problem nayo. Tupano ndotozogona ngwara. Saka ticheche ngatufe. Ipapo prophetically Satani waziva kuti pakangoita kacheche kakangokura kanobudisa madhara aripo. A fresh idea is threat mu kingdom ya devil. So don't hadi kutunzwe zvicha. Auramba kuti zo Bible don't cheche. Why I had a fresh revelation. Munhu arambe nechingwa bedzi asine shoko rinobuda kwete rakabuda. Chirungu chinoti the word that proceeds from the mouth of God. It's a continuous tense. Rinobuda kwete rakabuda. That's why faith haibve pashoko rawakanzwa. Faith inouya nekunzwa. Uye nekunzwa shoko raMwari. Hearing faith in two levels. Faith comes by, just come. By hearing. Just come, my brother. Faith comes by hearing. By the word of God. But hearing one, ipe faith. You don't get out to powerful. I will eat faith. You got it at chivindi. But I can have just as late at chivindi. Faith comes by hearing, and hearing by the word. Kurata zispa level ends the first level. Hearing ends the second level. Hearing it is spiritual. You know, pekwane level yokuziva kwako Mwari. That's why Mwari wamasiba sakatendeka. Akati let the birds fly. Na nasi ostrich aiburuke. And hakuna version in Bible yakanzi let the birds fly. Koma ostrich are too heavy weight. Hakuna. Ostrich iri mu group re birds. Ine manenga inokandira mazai. It doesn't fly. Ukandudza kuti I weight uri kunyepa. Ndege yatakana nayo kukinya yaire mawakuru but yesumu. Haisi weight. Tadaka discover ostrich chidiki pazvese. Yakakura kwese uku ndokudiki stereki. Do you know what runs the world? My ideas, not resources. That's why Africa is not poor, but Africans are poor. It's not a matter of resources. I was talking about Munarita own land, but he cannot have even food. It's not about resources. Very good desert, we're not going to donate a land. That's a reality on the world. Don't know about when you Kuwait, very good desert, but you back here on the moon. I don't find it. It's not about resources. There are my resources. They might have white, special Africans. We have what it takes. Ile shukura pesa tikakufunza kuti ukaona diamond unaita inaro unza ndotsvaga baya atomuzoti kushandei hati zvinizvi ndotsvaga baya top zvinogadzirwei kuka kwako fanishatoziva izvi tongoziva kuti tinazvo nezvedu kana tazviwana totengesa. No poverty Africa. We don't know what to do with what we have. Ma-answers atakamirira tikanyeperana nalo kuti mindira Mwari inononoka. Human philosophy. Mwari anonoke. Anopindura nenguva yakafanira. Problem ndeyekuti vanhu vanononoka kumunzwa kana kuziva. Why? Nokuti kuziva mhinduro zvinotora one revelation which is by grace. Number 2, maturity, kukura. 3, relationship, kuti uriweko. Vanhu verudzi nerudzi vane nyaya dzavanogona kutaura iwe ukasanzwa. Uchitonzwa vachitaura but haunzwi. Kurati kunzwa hakusi kunzwisisa kana usiriwo ikoko. Zvichitoparidzwa sotese tichinzwa but kune vari kunzwa. That's why Jesu akati regava nenzeve dzekunzwa lanzwe kurati dzimwe hadzinzwe. The kind of answer you are waiting for sometimes is already in your house. Is your wife. But you manje unoteta pamusha pano chibaba ndini. Saka una idea unotora kuna madamu wako endo chafa wakadamu. 2 Kings chapter 4 verse 8.
mumba memukadzi wemushunemi mamusina mwana, Mwari pavakareleasa answer in form of a prophet aipfuura kuenda kushunemi Elisha, akaona kuti munhu waMwari ari kupfuura, ngatimuvakire pekugara mukadzi. Kadzi ndiyakati munhu ari kupfuura munhu waMwari auya imba ndokubva iropafadzwa akava nemwana. Dai uriwe adzimai yokuti taona munhu nharaunda kuti agare pano, chaipera zvakadaro. Murume akaonekwa namadhamu togara naye, uri nezvemubhaibheri kai pepe aibude kana ndiwako wosvika kumodza madhamu mabhulazi andaona mutaundi atigare nawo. Apo mune nguva yekuti hamuna mwana, mungogara nabhulazi iyo next yemunoita mwana. Inoparara, inoparara. Yakatonakira kuti nyaya yacho iri mubhaibheri, feya yakaipa. Ndomaona kuti tinofana pakutenda. Unorume waitenda zveshuwa. Kana hama dzako dzinoti kudii, chigara nawo mubhulazi vakaunzwa namadhamu. Tozati Hamedi akatofa akaurayiwa kufa. Munhu amugara naye ndiani? Madhamu akamusana naye mutauni hanzi munhu waMwari. Hama dzako dzinofamba unorukiswa usina chawati. Unofambirwa usiri kuziva kuti warikufambira iwewe. Saka unakira kuti iri kuba. In other words, Mwari unogona kuunza mhinduro neengo yemunhu wausingafungidzira kuti anganzwe. Profita akagara pabhiza, Balaam akagara pabhiza achienda kwaasikafanirwa kuenda. Mwari vakatendera bhiza kuona. Iye ndiprofeti wanofanirwa kuona. Mwari ndokubva vamisa profeti kuona. Ndokubva vatanga kuona chisina profeti. Homwe dhenja anoitika kuchechi. Kuti nevanhu vanofunga kuti kana Mwari achitaura nesu kana pane zvoitika Mwari anodza isusu. Pane time yekuti muri pachigaro vamakagarira ndo vanofanirwa kupiwa message. Dhongi rakagarirwa ndo rakaona. Vanhu vamuri kutsikirira kuchechi havani zvavari kuona. Vawanirwa nyasha naMwari kuti vabatsire mino kuti hamuchaona. Chamuri kungoziva kuti munhu akagara but chamakagarira ndo chaakuona. Dhongi ndokubva rambira akati mukuru pakaipa. Tisafambe kwamuri kuenda kwakaipa kuna kumira musha. Kune mutumani pakatwa. Kubva Mwari akatendera dhongi kuona, akaripa futi a gift of language. Glory. And then kuti munhu achavhunduka, mamiracles haavhundutsi. Dhongi ivhini rataura anabasa nazvo. Saka kana munhu afunga Mwari anenge akaipa zvishuwa. Akapromiswa bhegi nyangwe dhongi rikataura. Haiwa andingaburoke nenyaya yedhongi kai. Vakapurira mberi nerwendo dhongi rataura. Kureva kuti pane nguva yekuti uri muposition but solution neblessing iri kuuya panhu vari kulesa dimension. May God give you the humility to accept lamwe kana vachishandiswa naMwari even vasina matitles. Problem naturally takaprograma kuti we take ideas from well respected people. We don't take ideas from anyone, just well respected people in the community. Sando zvimwe zvinogona kuura even a nation. Kune munhu angona kutoita idea kuti zviite musha but haasi political member. Hapana kufundwa stereki. Pane nyasha dzaakaoneswa naMwari concerning our nation. Saka havadiwe ivavo. Zvinosvika mukufa zvakangodaro zvakadaro. Murume anonzi Naamani aine maperembudzi. Chakaita kuti maperembudzi apere ari commander. He was commanded by a servant girl kuti endai kwedu Samaria munopona. Uri kuona kuti nature ya commander is to give commands. But paakaona healing, he was commanded. Swallow your pride and learn from others. Commander basa rake kukomanda vanhu enda kwakati. But kuti leprosi ipere yakanzi wewe manje endao akapiwa command. Glory. I'm sure in this dimension a lot of us will miss answers. Why nokuti Mwari akashandisa vanhu vanotarisira pasi. Unozosunga hasi Mwari. Yes. Why funga yako ndekuti Mwari ataura nesu chete. Omwana azviite. Ane chigaro chipi? Ndiye ridha here muDeacon.